Vedare tinokuchingamidza izvo kare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe ma messages. Rekedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekuda iso. Hanzi makadi zvenyomukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. So ini nemukoma amai vangu vakarambana na baba vangu like when I was too very young zvekutoti I do not even have any memory of my father. Zvino chiri kuitika mukoma ndechekuti ndiri kugara ndichirota sekuru vangu. Saka ivo sekuru pose pandinovarota ivo vari kuti vari kuda kuti ndinge ndichienda kunotsvaka baba vangu. Because hanzi mumusha mune zvinhu zvakawanda izvo zvavasingadi zvakazoitika mumusha. Because hanzi veukama vakazotanga kubata bata mishonga vamwe vachiromba. Saka vari kuti inini hanzi pandiri ndo pacho pane mudzimu uyo unokwanisa kuparadza zvose urombwa hwose hurimo mudzinza ravo. Saka mukoma inini ndiri kutya ivo vari kunditi handifaniri kuti ndinge ndichitya. Nekuti pavachaenda hanzi pandichaenda ikoko ndichinotsvaka baba vangu hanzi vachange vachizofamba neni. But ndinotya like seriously. Ndiri kukumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo like nehope dzose idzi dzandinorota. Uye zvekare sometimes ndinokwanisa kungoti kana ndakagara ndinotanga kunzwa maungira munzeve dzangu. Then ndobva ndatonzwa voice. Ndinongonzwa voice ravo richitonditi muzukuru muzukuru kwangu ndoda kuti unge uchienda. Nekuti iwewe ndiwe wakapiwa simba naMwari kuti unge uchizochenura dzinza rangu. Muzukuru enda unotsvaka baba vako ndichange ndichizofamba newe. Ende ndichakusvitsa chaipo chaipo paunofanira kuti unge uchisvika. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndinorota uye ndinonzwa izwi rasekuru vangu vachinditi iwewe ndiwe uri kufanira kuti unge uchizochenura musha. Saka hanzi ndinotya kubayiwa kwa what if ndikazobayiwa neavo vakabata vane mishonga yavakabata nezvikwambo zvavo. Ya, pakaipa, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekuda iso. Hanzi makadi zvenyomukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. So inini ndichiuyawo panapa pachannel yenyu ndikuda kuti vedare renyu vange vachizondibatsirawo vachindipawo maadvices avo. Ya, mukoma Nash, I know kuti kune vamwe vanhu kunze uku who are going to judge me, but I guess kuti tese tiri panapa we have our own little dirty secrets. Unokwanisa utori mufundisi anenge achitondijaja nhasi mucomment section, but at least inini pamberi pamwari I am confessing, I am not hiding my secrets from God, unlike you uyo iwe unenge uchindijaja pretending to be good. Yes, there are some people that are good, but chandinoziva ndechekuti tose takadai so tose titori netuma dirty little secrets twedu. So ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. You see, I am here in South Africa mukoma, and I have been married before, and right now ndine umwe murume uyo wandiri kugara naye, but tiri kutongochaisana mapoto mukoma Nashi. Upenyu hwakatondiomera because murume uyu hei handitombozivi kuti why asingadiwo kuti ange achinondibvisira mari. Sezvamunongozivawo kuti mazuva ano varume vacho havacharoori ava hameno kuti why, and handitombozivi kuti vacho avo vatinongoonawo kumatiktok vatoriwo pamaroora day avo kuti vane zvavanenge vakazora here kusikarudzi kwavo. I really do not even understand kuti kolaki racho iroro rinozoita kuti murume ange achizoenda kunokuroora laki racho rinombowanikwa kupi. It is something that I wish for. In my marriage mukoma ndikangoti I was someone that was young and stupid, so I then fell pregnant for this other guy. Ainge atoriwo murume wemunhu, and iye akabva ati ainge achida kuramba mukadzi wake, and he was willing to marry me. But even though ainge ari murume wemunhu, but he was very young. Ainge akamitisa apo paainge achiri form 3 ndokubva atotizirwa nemukadzi wake. So mukoma by the day that I told him kuti inini sha ndatoshata ini I am now pregnant, ndopa akabva andiramba akabva ati iwe wainge uchindihurira, yet ndainge ndisingatombomuhuriri zvachose. So right now I still speak with him because he's like my ex-husband, and takaita tose mwana. Saka iye manje anoti we were young at that time, but dambudziko riripo nderekuti iye anoti anoda kuti tinge tichiita love back because we are now more mature and he now has a family. And I know that
iye ari kuda kungondishandisa to be his girlfriend, ari kuda kundiita chismall house chake, manje zvingabuda here izvozvo? And I refused because iye neni tiri kugara zvedu in the same province muno South Africa. Saka instead kuti anga achingondiitira e-wallet kana kundiisira mari ndobva ndanoitora kuSpar kana kuti kuShoprite, iye anobva ati uri kufanira kuti unge uchiya kuzotora mari iyoyo. Ende sezvamunongoziva kana murume akagara akuudza kuti uri kufanira kuti unge uchiya kuzotora mari kubva kwandiri, murume iyeye anenge achitoda kutoti ange achitombotanga arara newe asati akupa mari. So I just prefer kuti zviri nani kuti iye ange achingotitumidzira mari. Saka akabva aramba akabva ati saka hausi kuda kuti ndinge ndichichengeta mwana wangu, ndikabva ndati iri bo, you can do whatever that you like sha, but tinongoitana rough, but at the same time tinenge tichitaura tose. So mukomana shi ndopa ndakabva ndaona kuti ya pana pandava desperate, ndikabva ndazotanga kugara navo baba ava vandiri kugara navo, but vatoramba kuburitsa mari yavo. Havaramba mukomana shi. Handitombozivi kuti chii chiri kumboitika kwavari, kuti vane shavi here kuti ivo vakatongonzi havafaniri kuti vange vachizoroora here, because this man sometimes iye anoita mari refu, and I don't even know why asiri kuda kuti ange achienda kunondibvisira something kuvabereki vangu, because from the time that I had been staying with him I have been a good woman. Like gore rekutanga mukomana shi baba ava ndaita kuvapa respect yangu yose, ndainge ndava kuzvikudza kuti apa I have to correct all of my mistakes. The second year ndopa ndakabva ndazotaura neimwe cousin sister yangu, because ndakamuudza kuti munhu uyu ndambozama shamwari gore rose ndichimutreata good, achiti kana akapopota ndoramba zvangu ndakanyarara, but now handichazivi kuti ndoita sei. So this cousin sister of mine iye akabva ati sezvo ivo bankuru vari kurakidza kuti havasi kuda kuburitsa mari yavo, I think kuti maybe it is because imimi hamusati mavazvarira, as you know kuti iyewo haana mwana. Saka chimbozama kuti unge uchimupa mwana, because kana ukagara wamuzvarira ukamupa mwana wake wekutanga, he is going to thank you. So mukoma ndakabva ndati okay, let me try to do that. Mukoma ndopa ndakabva ndazobatira pamuviri paya, iyewo akabva atofara akabva ati apa wandigonera mukadzi wangu, I am going to marry you and I am going to make you to be the happiest woman in this entire world. So after I had given birth to my second born, I was happy, but I thought kuti I had proved a point to him, but mchinda uyu mukoma ari very lazy pakufunga chaiko, atori very lazy. Apa what you have found a good woman akazvinakira, ane body shape yekuti inochiviwa nevarume vose, asingakuchiti, but at the same time iwewe manje obva watanga kuita lazy, kuomera kufunga kudaro. Even though ndainge ndava kungozvisimbisa kuti munhu uyu anondichengetera vabereki vangu, but that pride yekungozivawo kuti ndakabvisirwawo something, that is the pride that I just wanted him to give me. And I don't know, maybe it is because of cultural differences, because iye the guy anobvawo kuMalawi but akangokwirirawo muZim. Saka handizivi kuti ndozvinoita vanhu vekuMalawi here kuti ivo havatoroori pachavo, kuti vanongogara nevana vevanhu mahara. I don't know, ndotodawo kutoti vedare renyu vange vachindibatsirawo. So mukoma pandakaona kuti mwana wangu ko zvaava kutokambaira, mwana zvaava kutogona kutofamba, zvaava kutogona kutotaura, apa baba vacho vasingadi kuenda kunondibvisirawo pfuma kuvabereki vangu, ndopa ndakabva ndati zvakangofanana izvi, kusiri kutambura ndekupi. So there was this other guy that I started dating. This guy mukoma zvakaitika pakati pangu naye ndezvekudai. So it is very funny mukoma, because ndainge ndiri mune rimwe group iro repa WhatsApp. Saka ndainge ndichida kungoona kuti mugroupu imomo mainge muine vanhu vangani. So ndakatoti ndatodzvanya paya paya pekuti unoona information yekuti mugroupu umu mune vanhu vangani, uye uchiona kuti mugroupu imomo vanhu vacho varimo vakaita sei. Ndopa ndakabva ndazodzvanya contact yake, phone yangu igoti yo freezer. Then I started calling him, akabva angoti hello hello, then ndokubva adropa call. So mukomana shi akabva atanga kutaura neni, we then started speaking, ndokubva anditumidzira ma pictures ake same time, and I saw kuti the guy was like really handsome. So this guy
akazonditi ainge achidawo mapictures angu ndikabva ndati inini handigoni because I am a married woman saka kuti ndige nichikutumidzira mapictures angu I feel as if chinenge chatova chihure ichocho chandinenge ndava kuita so I then saved his number ndainge ndava kutokanganwa nezvake mukoma then ndakazotongokaruka one day ava kutongokomenta because ndakatongopostawo hangu picture rangu pa status ndikabva ndaposta zvekare video because ndiri munhu wekuti ndinofarira hangu kutamba saka akabva anditi wow that is very nice we then started talking already I was into him andidi kunyepa and at that time I said yes ndokubva tazosangana zvekare mutown the whole day I lied to my husband kuti makombi kwainge kusina and ndainge ndisingadi kukasika kudzokera kulocation kwandinogara nemurume kwangu because ndainge ndiine chikomba changu ichi tainge titori kupaki takanakirwa muswere wese wezuva ndokubva tazoenda zvedu kune imwe guest house takati taenda kuguest house kuya kuya we only slept together only once and ndikabva ndazodzoka zvangu kulocation kumurume but already manje I was in love with him because rakazoitika ipapo sevanhu vainge vachikarana takati tichishandisa protectoria ratainge tichishandisa even best zvekuti takazongoenderera mberi tava kusashandisirana dziviriro saka nyaya iripo ndeyekuti murume uyu iye ari kuti ari kuda kuramba mukadzi wake ndonyaya anogara achingondiudza mazuva ekutanga ndaitomboti zvimwe kuda munhu ari kuda kungondifadza zvake but ndinotoona kutoti yeah their marriage is almost over because vanongogara vachingonetsana kunyange pandinenge ndiinaye kuguest house vanenge vachingotukana dzimwe nguva mukadzi anokwanisa kungofona obva atongotuka murume zvekutoti relationship yavo it is now a toxic relationship so mukoma I have since spoken with this other traditional healer saka this healer I took the number pana papa YouTube ndine imwe channel iyo yandinofarira ndakabva ndazotora manumbers asekuru vacho ivavo ndikabva ndatanga kutaura navo because ndainge ndichida kuti vange vachizondibatsira saka ivo vakabva vati painge pasina kana problem vaikwanisa kundibatsira kuti murume uyo ange achizokasika kuramba mukadzi wake kana akasika kuramba mukadzi wake then obva azorora inini saka manje nganga iyi yakabva yati yenge ichida $100 iyi yainge iri mari yematari ndakabva ndatogadzira order ndini uyo ndikabva ndatotumidzira nganga iyi $100 zvadaro yakabva yazondiudza kuti iyo hainge ichida imwe mari yekuti pange pachizotengwa zvekare zvimwe zvinhu izvo zvatinofanira kuti tinge tichizoshandisa zvimwe zvacho zvakatoshanda already uye zvekare nganga iyi inoshandidzana neumwe murume uyo anoita zvekuveza saka iye anoveza these wooden statues saka ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichitumidzira picture rangu a clear selfie of mine uye zvekare a clear picture of my boyfriend ndikabva ndaita sekudaro so mukoma I have since sent these pictures and ndakazototumidzirwa mapictures ezvivezwa zvacho zvidhori izvi one chacho chakafanana neni then chimwe chacho chakatofanana nemurume uyu wandiri kudanana naye saka ndakabva ndazotumidzira mari because zvakanzi zvidhori zvacho izvozvo hazvingogadzirwi mahara saka painge pachitodiwa mari painge pachidiwa mari iyo yainge ichikwana iyo kuita $260 because mushure mekunge zvagadzirwa zvaifanira kuti zvinge zvichipinzwa zvekare mudare then mazita edu zita rangu nezita reboyfriend ringe richizotumidzwa kuzvidhori zvacho izvozvo saka mari yandakasenda zvekare yainge iri $260 zvekare neimwe mari yainge ichidiwa painge pakanzi painge pachidiwa kuzotengwa micheka paidiwa 1 meter yemucheka wered uye zvekare 1 meter mucheka weyellow so ndakabva ndatumidzwa dzira mari imwe mari yekuti vange vachitenga mazai nekuzotenga tsono saka zvidhori izvi manje zvakabva zvazosungwa zvine tsono idzi mukoma dzinenge dzakabairirwa such that kana iwo ukada kubata zvidhori izvi tsono dzedzia dzinobva dzazokubaya saka hanzi kune avo vanenge vachida kuzotipatsanura mushure mekunge inini neboyfriend yangu tazoroorana vanobva vabayiwa netsono idzodzo then inini nemurume uyu tichazongoramba tiri tose kusvika muguva ndokusaka nganga iyoyo yakazosungirira zvidhori zviyazviya ndokusaka nganga iyaya yakazosunganidza zvidhori zviyazviya nemicheka iyaya so yakati yapedza kudaro ndokubva yazopwanyira mazai pazviri zvidhori zviyazviya
ende zvose mukoma proof yose yakatonditumidzira nganga iyi. So there is one thing that is needed right now. Iye akandiudza kuti ndirikufanira kuti ndinge ndichuya kuzim. Yakanditi unofanira kuya kuzim. Please make it quick because muna November. Akati November kana akangosvika iwe usati wauya. Zvinoreva kuti dare rako iri tinenge tava kufanira kuti tinge tichizoritangidza zvekare patsva because iye ndiwo mwedzi waanozorora mwedzi wa November. Hanzi I won't be able to assist. Ende kana ukatadza kuuya then zvinhu izvi zvinokwanisa kuzotanga kukupa ma problems zvekuti mwedzi iwoyo wandinenge ndakazorora ndisingapindi mumatare uyu munhu wako uyu anokwanisa kutosangana nemukadzi obva vatoroorana because if we fail to do it before November and once I open again I have to start afresh kubhadhara zvekare dzimwe mari zvimwe zvidhori zvinofanira kuti zvinge zvichizovezwa zvekare. Saka I have to go kuzim before November 8th and ndinoenda muna September kana kuti muna October. So mari yekuti ndinge ndichiendako aiwa murume wangu ndinoziva kuti kana ndikamubata bata pakati nepakati panomunakira anobva andipa mari kundipa bhegi rose. So ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo ipapapa. Should I go there ndobva ndangonopedzisa this process that I have already started because ndichikuda kukuudza ichokwadi mukoma mari yandakashandisa so far mari iyoyo inotosvika kuma $1,000 already ndichingotumidzira. And the item that is needed iye ari kuti ndirikufanira kuti ndinge ndichizoenda kumusha when I am on my periods. Akati kana uchikwanisa kuti unge uchiuya before your periods kuitira kuti unge uchizoenda kuma periods ako uri pamba pangu because iye ari kuti ropa riya iro raunotanga kubuda when paunotanga kuenda kuma periods hanzi ndora kakosha iroro ndora tirikufanira kuti tinge tichizoshandisa. In the meantime iye he since told me kuti kana ndikawana mukana paya pandinenge ndine boyfriend yangu ndinofanira kuti ndinge ndichizomubikira chikafu kana ndamubikira chikafu ndobva ndamupa chikafu ichocho ndobva ndamupakurira chikafu ichocho chichipisa but ndinofanira kuzotanga ndazanganisa chikafu ichocho like muriwo ndobva ndazozanganisa neropa rangu rekuma periods. So the challenge iripo mukoma ndeyekuti inini ne boyfriend yangu we are always meeting kune imwe lodge ndokuri safe ikoko because kana network inonetsa ikoko. So mukoma no food is saved at that guest house ende kuti inini ndinge ndichizobva pamba pandinenge ndichienda kunoonana nechikomba changu because tinongoonana maskati chete tinokwanisa kungoonana maybe for 3 hours then ipapo ndinenge ndichinyepera murume kuti ndamboenda mutown pane zvandiri kuda. Ipapo ndinenge ndatobva kumba ndanyepera murume kuti ndichambopinda mutown pane zvandikuda kutenga mutown ende ndakatogara ndampa murume mutemo wekuti handifambi naye saka iye anofamba ega iniwo ndichifamba ndiri ndoga ndichiitirawo kuti ndinge ndichizokwanisa kuva free. Saka zviite kuti ndinge ndichizoti ndichienda mutown ndobva ndabika sadza ndobva ndaisa sadza rearia muzvima lunch box ende murume wangu iye zvekare munhu uyauya wekuti ane shanje. Saka I am asking for your advice ndoita sei naive dare please ndibatsireiwo. Inewo ndichange ndichizoteverawo mucomment section ndakatombozama ndichazama zvekare kuti murume uyu wandiri kudanana naye ange achiuya kuno kulocation kwandinogara apo murume wangu paanenge asi apo murume wangu paainge asipo murume ndikabva ndamunyepera kuti murungu ainge andifonera akanditi adzokera zvakukumba usauya kubasa. Saka ndainge ndichida kuti chikomba chinge chichiuya but chikabva chati hazviite nekuti mukadzi wangu anozonyuma because mazuva ano ari tek neni. Zvino tinoti pose patinenge tiri ku guest house ikoko tinotongoswera zvedu tichidya ma take away vana KFC vana pizza vana McDonald's. Zvino ndingazowanikwa ndava kuisa ropa rangu rekuma periods here pizza and all the times patinenge tiri ku guest house ndinenge ndisiri kuma periods. Please ndibatsireiwo ndichange ndichizoteverera mu comment section ndirikushaya kuti murume uyu ndingamufeedawo.